Hezvo maswera sei muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chena muine wenyu kutapa media inc. Tinokutendai avo vari kuona mavhidhios edu. Tinokukurudzirai kuti murambe muchiona mavhidhios edu. Vaya vasati vabaya subscription button, tinokurudzira kuti mubaye subscription button nekuti pataa kusvika panopisa. So muzuva ranhasi tiri kutarisa isusu nyaya yaMark Ngwazi naAlick Macheso. Last time when we did a video about Mark Ngwazi and Alick Macheso, vamwe vakatituka. Tinokutendai nekuti tuka ikoko zvinoratidza kuti mainge materera but hazvina kukunakidzai. But nhasi tadzoka zvakare nenyaya yevaviri ava. Isusu tinongotora nhau sezvadziri sezvavanenge vaita, ndimi munozotituka henyu. But now ngatitarisei muzuva ranhasi. Tunoona kuti Mark Ngwazi naAlick Macheso vese varume vavanga vakatarisira kuburisa damba refu idzva ravo muna June. Mark Ngwazi anovanga akatotumidza zita kudhara, uyezve anga amboita mamwe masamples paalbhamu rake rinonzi Huzu Kwende. But nhasi nenguva dzandiri kuita rino vhidhiyo tinoona kuti mu1 hour yadarika Mark Ngwazi aisa message iye achiti hello mafans edu, tafunga kuchinja date. Hatifarire kuti vanhu vafunge kuti tiri kuita makwikwi nevamwe vaimbi. Tinoda kuradza mafans, but we don't compete with anyone. Tisati tachinja kudaro tinodawo kunzwa pfungwa dzenyu. So which means Mark Ngwazi ari kutarisira iye kunzwa pfungwa dzevamwe varipo. Then ndobva taona isusu kuti pane azobvunza akati asi uri kukwata Simon here. Then the other thing ndobva tasonzwa Diplox tadiwa achiti it's good for the industry kana muchiri temba ngariuye course chesology vane vachitora well done to Diplox tadiwa. Ndokuzivai kuti munotengesa mobile gadgets, zvirambe zvakadaro. Muri kuratidza kuti muri kuramba muri online. Vanenge vachida magadgets batai Diplox tadiwa pafacebook page pake, ndipapa pandiri kutarisa anga achikomendawo. Then mumwe ndobva azotiwa hapana kuipa hama, ndemacomments mamwe atiri kutora. Then vapanzi uri kutevedzera mudhara zviri pachena kuti akati 7 June iwe ukati 27 June. Nhasi atave kuchinja date, iwe wati wave kuda kuchinja date. But panyaya yekuda kuchinja date apapa, atanga kutaura zvekuchinja date ndiMark Ngwazi, vaMacheso vachizotera. Zvinoratidzwa nenguva dzaitwa mapost. VaMark Ngwazi vaposta after 36 minutes exactly. Alick Macheso ndokubva azoposta. Then ndobva paita muwati handioneri pfungwa yakanaka kubatirwa remote yebasa renyu nevanhu unless kana manga makagara makazvironga. Isu chero parawira tiripo kuteerera mutakunanzva. Ndo zviri kutaurwa mafans ekwaMark Ngwazi. So takadaro ngatiendei tonoona mafans ekwaAlick Macheso. But remember, the same fans sometimes ndiwayo ekwaMacheso ndo zvakare mafans ekwaMark Ngwazi. So let me check. Ndichitarisa nyaya yaAlick Macheso kudaro, we just remind you kuti vanenge vane nhau dzavo dzavanofungidzira kuti inyaya dzinoda kuzivikanwa, ngavatibate pa0779 500 432. Zvakare vanenge vane mabusiness avo vachida kuadvertisa pamapages edu nepasocial media ipapa, tine mitengo yakaderera chaizvo. Tibatei, tinokuitirai plan kuti muzivikanwa nevanhu. Then so ngatitase nyaya yaAlick Macheso. Alick Macheso aposta iye achiti 2 May 2024, that's the date. Alick Macheso and orchestra mberi kwazvo announce change in album launch date. Harare, Zimbabwe. Alick Macheso and orchestra mberi kwazvo regret to announce a change in the date of their highly anticipated
Alick Macheso and Orchestra mberi kwazvo regret to announce a change in the date of their highly anticipated album launch. Originally, apologies for the breakdown in sound and connections. Let's continue. So we're saying that Alick Macheso and Orchestra mberi kwazvo announced change in album launch date. Alick Macheso and Orchestra mberi kwazvo regret to announce a change in the date of their highly anticipated album launch. Originally slated for the 7th of June, the event will now take place on the 2nd of June. This decision comes after careful consideration and in response to feedback from our fans. There has been concerns about the weather, as June is a very cold month and having the launch in August with warmer temperatures allows our fans to fully enjoy this momentous occasion. The venue remains the same, Alick Sports Club in outdoor arena, which is not based in cold weather of June. Furthermore, August is widely recognized as a month of festivities both in Zimbabwe and around the world. By rescheduling the album launch to August, we aim to create an even more vibrant and celebratory atmosphere for our fans to enjoy. Alick Macheso and Orchestra mberi kwazvo remain committed to delivering an unforgettable album and launch experience for our fans. We apologize for any inconvenience caused by the change in date and sincerely appreciate your understanding and continued support. For further information and updates regarding the album launch, please visit our official social media channels. Thank you. So ndo zvanyorwa izvi nababa Alick Macheso. Izvi vanyora mushure mekungewo Mark Ngwazi anyora zvaanyora. Mumwe wabva anyora Joan Mutemazi kanzi kukwata mako zveukusori henyu kutonhora irizeni yakadhakwa yamapa izvi. Then magona baba vanga vajaira kukurovai makadhakwa. Then vapanzi band revanhu torimirira isu. Zvikanzi I saw the same post from Janja Express. Is there anything that has been reshuffled by team Varakashi? Hatichaziva kutaura nezvei. So ndo zvaonekwa izvi mumastreets muzuva ranhasi, but basically tamirira kunzwawo dheti raMark Ngwazi toona kuti vari kurongerana dzipi, kuti Mark Ngwazi atya kutanga here babashero vasati vaburitsa, kana babashero ndo vatya. Izvi tozvisira kwamuri mafans kuti mudecide motiudza kuti mafungiro enyu akamira sei. So kufunga kwenyu moisa mucomment section. Tinokumbira vaya vanotuka please apasi pekutukirana pano macomments enyu ngaave ari respectful. Tinokutendai nekuteerera kwamaita muzuva ranhasi. Mova nezuva rakanaka, mosara muchisubscribe, zvakare moramba muchisubscribe. Tati vane nhau dzavo, vane zvavanoona zviri kuitika munzvimbo dzavari, tibatei tiuye titore nhau munzvimbo yenyu yamuri imomo. Kana vane matalents avanawo tibatei tione kuti toshanda nemisei. Kutapa media INC, the home of diverse content.